Hello. Hey, hey, hey. Could you say, guys? Zvakandiomera ndinonzwa nekunonoka kunga gurimo. Say, Rebecca, Nox, blah, blah, say. Muri sei, Faith, Katema, Zanga, Fungai, Jury, Florence, Natasha, Pamela Saidi, Mafadzwa, Rebecca, Ribs, Dube. She say, excuse me, kuri say, Apollo Walusimo, Vongai Trinos, Precious, Mempere, Cassandra Chinaka, Sarudzai Jambo, Evans Kananzi, Justin Chitu, Romani, Chelsea J. Small, Veronica Orisei, Premondona, Roshigona Kurisei, Sylvester Mujga Woto, Penia Mune Mukurisei, Ajne Mwale, Sean Mandianike, More Blessing, Chidaushe, Shiri Eliza, Kwisei, Rosemary Mashinyanke, Sylvester Mujgawoto, Urise, More Blessing, Chidaushe, Ndabokumorosa. Anyway, voice rangu rikutoita problem rane 2 weeks rine problem pandinomuka pese voice rangu rinenge richange rakaenda ndichangobva kumuka sapese pandinobva kumuka voice rangu rinoita sei roita kunge richida kuenda rositanga kuvhurika papai ndozvarinoita ndozvarinoita voice rangu I don't know why richidero but pese pandinobva kumuka voice rangu roita kunge rida kuenda Agnes Katewe, Timaf, Kurisei, Privilege, Mapfumo, Risei. Ndakanopiwa inonzi chiedza madende vatete Crystal. Lemon tea nezuro ndakaiwanza nyakundi yamene yekutondifina. Saka ndamune chigubhu chemvura pasaidi zvangu. But ndikamuka let's say ndikamuka an hour before ndikambotsvaga kuti munhu wekutaura naye pafoni rinotanga kuvhurika saka ndandakangonyarara ndofunga that's why rakadai kuti mai mushambi nyaradzai zinyemba sei gogo Charity Magorimbo vongai muneri rito ndinomwa wani everyday kungoti zvongodhipenda ndozvanati pandiomuka voice yangu yachange rida kuenda rozotanga kuvhurika paya ndozvarira donowa ndakanotsvaga uyu because ranga rakundirwadza palast time so ndakaenda kunovaudza kuti ndikuita problem nevoice rangu vakandipa mumwe mushonga so wevoice mondi inboxira kamuda t-shirt hanzivanore I think ndozvaringori inini kunini I think ndozvaringori rekuti pandomuka pese voice rangu roita kunge rida kuenda plus ini ndagara ndine hoarse voice ndagara ndine voice hanzi ndokuda handisi kutsvaga ngokuda naye right now sorry handisi kutsvaga kuda naye izvozvi handimwe vodka ndimwe vodka okay
ngangu ndichi ndere biza voice ndere biza. Anyway, kantange ningirikini story yangu mtanga ndamwa mfresh. Yes, last family right. We say yes, andiskutsvaka kudana vanhu vagume vakundinyora mumastreets umu. Handidini ndakambopihwa vanhu vandisati ndatombodana in my life nemascreenshots munhu andisati ndatombodana naye memwana hamuti dana mumhepo here. Anyway, nhasi story yangu yandaya nayo ndeyechi motongojaira voice rangu guys. Pama-live stream hatitaure disclaimer sataenda kumberi. Pama-live stream we don't talk about ma-celebs, we don't talk about socialites. Ndo rule yangu yepama-live stream tinongota ma-story times. Like last time ndaiita zvema-greetings because I wanted to warm up kuti ndijairana nevanhu. Then now ndakuchiita manje zvangu ma-story times angu ese ndataura kuti akapidigudzwa here on Facebook. So I'm just gonna repeat but ndinenge ndichipa ma-summary, so mamwe acho ndogona kuskipa zvimwe ma-stories achoni. So nhasi ndatida kutai kuti musi wandakati ndida kuita bhuramani zvikaika ndezvekuti paya pataipedza pataenda kumaholiday every holiday kana kuri kumamisha ka ningirikini especially munguva yekusakura kwedu zvakunoita tinoita sei toita zvokuitirwa ndima. Saka ndima kune anonzi magapa ndeyekuti munhu wese munogona kupinda mugapa mota sei moti tinoda kubva apa kusvika apa tonobudisa gapa saka isusu tasinga tichi ningirikini asi tikabudisa gapa totanga futi rimwe gapa robuda. But bani zvakachizoitika apa ndezvekuti magapa aya vanhu vaizoita usimbe, vamwe vaimira kwenguva refu ari mugapa muya. So zvaizoita manje varababa ndezvokuti wanga kuti munhu nemunhu unogurirwa ndima inogwadza vedu vatikura nhema. Kuna vanhu vaya vanatsa kuziva kumusha ndima inogwadza because munhu unokutarira ka hauzivi munhu anogona kukutarira, anogona kukanda zinhano rokuti achiita zisitepika achiti 1 2 3 andasi achanobuda drain achikuita sei achikutarira ndima ichivhurwa gumbo kwete zvekuseka achitarira because kwedu tinotarira negumbo. Saka unovhura nhano kuti 1 2 3 4 ndo paunoita sei paunomavhurirwa ndikwa nhano iwayo. Chigaya kuti ini ndikavhura nhano yangu inenge yekereka iri doko, asi vanhu vakasara baba vakavhura nhano ka vanhu vakaita sei varefu. Number 1. Number 2, munhu mukuru wokuti munhu wechuti wechirume, saka nhano yake inonyatsa kutatamurwa sokuti ada kumanya mai mwana. Ndo zvinoita sei ndo zvinoitika. Samanje zvaizoitika mai ndopepe ndekuti unogona kutarirwa nhano 20 asi nhano 20 idzodzo vedu weka rakatofuta sekutoti half of the drain. Ndozvazve zvakaita. Saka wazoti pepe inini vamwe vanenge vatungamira kumunda manje indosara nchidzitanga wasuka ndiro utanga waita sei pane kana kuti chihashanzi changu nomali paigara pane chihashanzi chidoko chandiita sei chandichifanira kuzoti ndibikire poriji ndomira kuti amuke ndozomugeza ndomuchinja ndozochinja naye manje kupi kumunda. Ndozvandaiita. Waisvika mwana aizomuka kana kuti kuma 8 zuva rinenge ratodai mwana akamuka ndainziswa mumutsa unofanira kumumirira kuti amuke oga. Ndomirira chashanzi dzangu zvimwe tichizomuka paya patinenge ndatotsvaira ndapedza. Because the first thing ndandaresha pane chimwe chinhu chandoda kungotaura zvokuti the first thing kumamisha I don't know why but the first thing chamunoita muchimuka kumusha nyange kanzi unoenda kudondo ndokumatoilet kakumakomo koko ndokumatoilet kokoko, nothing embarrassing about that. Ndozviko kumamisha. So uchimuka vanhu vese vanenge vachienda kumadondo makomo ikoko vanenge vari ikoko unotsvaga chitoilet chako chaunoita ikoko ndo paunoenda kutoilet kwako ikoko. Then after that wadzoka the first thing usati watanga kusuka ndiro kubvisa madota pachoto. I don't know why asi ndo like zvazvitori munhu wese nyange munhu ukamuka sei the first thing kunoenda kutsvaira madota aya anenge vatari pamoto aya
unonotsvaira madota iwayo worasha, wobva wavesa moto makuseni. Wavesa moto makuseni, moisa nyangwe garoni chero chii, nyangwe pasiri kutomboiswa nachunhu, moto iwo haufaniri kuperera mahara. Unoisa chigaroni. Normally garoni remvura ndo rinoiswa, kutoti chigaroni chacho chinenge choripo wongoiswa mvura. Saka zvazvinoita magaroni emvura yaya ndeyekuti vamwe vanogona ngouya ongotora mvura yaya ogeza kumeso zvake nemvura inopisa. Munogona kuzongoswa pamvura yamoibikisa tii, kana kudzikana kuti baba vanogona kuti, especially vana baba vanonga vachimwa doro yaya, vanga vati ndiitire chisadza chimvuu, vanodisowanza kuti chimvuu. Mvuu ndo sadza remakuseni riya. Saka ndo zvazvinoita kumamisha ese kwandakafamba zvangu ini kwese. The first thing kubvisa madota nekuisa kana kuti garoni pamoto, ndo zvavanoita. Madero manje garoni rako riri pamoto, uri kutoisa kana zvauti apapo, wozondosuka ndiro wozochaira mumba, wozoti wapedza paya, wozoti kana mwana amuka wapedza paya, wotora ndio unositara nemaheu. Takavata takagadzira maheu, wotevera nemaheu. Kana muchibikira kumunda musi iyoyo, wotevera nezvigaroni zveshuga. Kana makabeka mudhindwa usiku, woenda nemudhindwa wako. Mudhindwa ndio chimupoto hai, isoti mudhindwa. Woisa mudhindwa wako muzvibhasiketi. Kune mabhasiketi amune muchisengera zvinuka. Woenda nemabhasiketi aya nezvikapu zvako, kana kuti zvikapu 4 kana 6 munochiwenga kuti musi iyoyo kumunda vanhu vangani. Nawo mabhasiketi angu aya nemabhaketi ekuzonosiya patsime, kana tasei todzoka tochera mvura patsime, zvataita bhaketi rangu nemai uyu. Kana kuti nechimwe futi 5 liters zekuti pandinoningirina paipai kune vanhu vanoda kuzoti kofana kuzonzi utore chimwe 5 liters chemvura, ndoyekera iyoyo. Kana kune mengowo waiisa mengo mukati meekera muya mukati mezvibhaketi. But normally ndakanosa kuti pataenda kumaminda, vana baba naekera mengo wangu wasikadzidi, vanonzoda maheu avo, nekuti uzoni kuzongonzi kana tati gare wombomwa tii. But normally tii vaiti haigari mudumbu. Saka taizodzokera kumba kundobika. Kana vati zvona hatibudi hatikumuki, taidzokera kumba unochasei kundobika. Ndini taidzokera futi apa mind you, gapa rangu rakandimirira hakuna ari kurisakura, ringoripo. Saka zvavaizoita normally vaizoti gapa rinenge rine shangadzi riya, kana kuti rinenge rine rubwe ndozvitombo zvidoko zveshe, vaiti no, ngadisu totora kunogozha kwacho sitomusira kuti makati rerukei. Vedu makanzi rerukei macho mamusingafambi, wonyatsoona kuti vanhu vese vatohafuwe nemagapa avo. Ini rangu rakangonimirira rakanditarira, apedza aenda kumba. Iwo tanga kufungwa zvino nhaye vedu ndicharipedza nguva igapa rangu iri vedu ndoripedza nguva unowakatatanaka uri woga. Gapa rakangofana kuti ndokuti gapa sorry, ndima yakangofana nekuti uri muchipurizoni chako, uri muchitokisi chako, hakuna anokwanisa kubatsira mutokisi imomo, uri muchirumu chako uchizvionera wega, uchisafa wega mai mwana. Saka ndaizodasvika kuya ndosvika vanhu vatohafuwe nemachini ndimba dzavo. Ini yangu yakandisiya, yakangondiisa uko nechipadza changu ndinenge ndizviteera nacho. Ndadera mai mwana zvandaizoita paipa ndezvekuti ndotanga naro manje ndima yangu uku wasiya mwana pasi zvasanu zvangu zvezvava pasi pemvuri, zvogona kunge zvava zviviri. Pane chimwe chine chingotamba nebadzaka chisati chanyatsa kugona kusakura, nechimwe chinenge chichidoko. Normally ndo zvavanga vakangoita ivo, vananga nemagepi akadiro. Wasiya pasi pemvuri paya, iwo onda kunotangana nendima yako. Vedu waiti ukatanga kudere pepe nyange ukasakura une energy yakaita sei, wanga usingapedzerani nevamwe watanga. Zvadero pepe urimo muchipurizoni chako, mwapedza woenda mboza uri kumunda waiti ukatasana neningiriki nendima yako yayo, waigona kumbobuda umbotsauka. Pane rimwe purazi rateitsaukira sore kuti waiti ukatsauka imomoka munenge muri muzimovha maimwana kuti ukapinda movha imomo munoti ndobuda sei muno. Kana ngonotsvaga datane zvimapurezi edu zvokuti waingoti ukabuda so ukamboti handa nyara ini uda mbonogara, because haugarika mundima mugarwi, unogara sei, unorohwa, haugari mundima. Saka taizoti ukaenda kutsauka waita sekutoti kuenda kune rimwe purazi, waimbonotsvaga kana pasi pemuti pekundogara uriko mai mwana, urikoko uchigwadziwa uri momo. Apo waiti uchibva ipapo madero masakura maifana kupedza ndima iyoyo kuitira kuti zuva rovira manje ndo pataizoda kunosakura kuzviyo, kwai kuzviyo kwenyanya kuda kutonhorera,
handiti ndezvakwaita. Saka kusatoenda kana kunzungu kana kunyimo kana anyimo aya, but normally zvanyanya kutangirirwa nzungu nemabarwe nezvuntu zvatairima zviyo manje zvaigwadza, zviyo hazvifambi kusakura. Zviyo manje zvinenge zvakaita handizvo zvakakushwa pepe, zvinenge zvakaita kutsikana kudai. Saka pakuzosakura muchiita sei? Kuda kuselekta muchisiya one chakadai kati dhongo kudai. Saka pakusakura pepeka zvonetsa kusakura. Saka zvoda kuchitonhorera muchidero mbichana yo. Hawa dero mai mwana takwidza tadii pepe ainda izoenda kundogara mune rimwe purazi so kudondo kwavo pane rimwe chimunda chaivamoso chekuti ukapinda imoja unotaura kutoti kuwanyengedzera kakuti maina baba muri kuzvona kuti kupinda mudondomo, wamupinda mudondomo muya too late. Ukangoona kuti vakuona kuti pinda ikokoko, inda ane chimwe chizhira changu chandaizoti ndirimo mudondo imomo ndonoti ga nako chizhira checheya ndoda kuda ndakune mumwe munda womupurazi imomo kuseri kupurazi kokoko chimunda cho chasingambori mwimwinga tatoziva kuti muridzi wedhireni ndani kumamishando zvokukashatira unotoziva kuti madhireni aya ndababa ningi madhireni wao tinotoziziva kuti madhireni ababa ningani ndoinda kudhireni raekera iroro ramai vava ndaitoziva kuti vakatoshaika zvavo mai vachoni. Saka kuna nombokurima iye mwana wacho aitodanza kuti handikurimi ikoko kune rubwa kuti kunenge kutori nemhamhasi. Ndokwandainda ndombonogara ndiripo pasi pemumvuri ndichiverenga mabwe ose, ndichiverenga masvosve ese, mhamhasi dzinenge dzichikwira nekudzika. Ndakazorora ndiri mweni pasi peekiraini kwava nemitamba, ndinenge ndiri pasi pemutamba ndiriko zvangu kuseriko kuya. Mai vangu zvavaizoita manje, mai vangu vaipefoma, mai vangu vaikudana ende vaiti kana vatanga kudana mapurazi osainzwa kuti mude go vakata kuti nadiwe Sharoni wo mai vangu vaipefoma, mai vangu vaipefoma. Kunhumbiri kutaurwa ndiyeaniko apa? I'm not pregnant, guys. I don't know why mukutaura zvokuti pregnant. I'm not pregnant. I'm just fat. I'm not pregnant. Anyway, vakatanga kuti naiwe Sharoniwo, vatanga ipapo mai mwana kundidana, vatanga kundidana pepe. Yaisapera vachindoekera vachindidana paya, vachindidana pepe. Wanyazonzwa kuti yo nei Jehovha, why? And vanhu pane vamwe baba ndinakidza so panext president vakambozouya vakati Sharoni wamunodana makuseni muchimuka, Sharoni wamunodana moenda kumunda, Sharoni wamunodana nyangwe muri munda unenge amboenye kuita seiko? Muzoenda kaseka ini nenge ndikanyarara ndichasa kushuwa kuti kundaya ndonyarara ndiri kuseri kwedhireni riya ndiripo zvako ndinyasa kufefeterwa nyasa kuti nyasa kubata shaya kuti kajinji handaviri pekutanga ndaidavira pandakazenge ndoyekera ka pandakazenge ndojaira manje ndaidanya kuti handaviri gara ndiri kuseri ikoko ndanza kuti ndoda kutorwa chiuno chakutogwadza basi waiti ukaudza kuti vedu chiuno chakutogwadza nekukotama vainzi waitoroverwa izvo kuti wataurire kuti chiuno chogwadza hazvitaugwi kuti chiuno chogwadza. Indichazogwa kuti ndiri kugwadziwa nekuekera ndahwa ndichagoni musana wese wopisa nekukotama nechisakura. Ndaigara ndiriko kuti onyatsonzwa rhythm yacho ndochiti naiwe Sharoni, naiwe Sharoni. Tota rhythm yangu ndiriko kuseri kuya ndazonzwa kuti ndazorora paya ndosimuka ndikandodzokera handifambisika kudzokera kutekera kufambisira kudzokera gapa kufambisira kudzokera ekera handiiti izvozvo kana ndanyatsa kufamba lakadhezikali ndichisvika ndiriko kuminda ikoko unozvida unani hakuna kana zvikomana hakuna maindiyo kumapurazi ndatokangana hakuna zvikomana guys, hakuna social life, there is no social life. Unosocialize anani? No social life, no entertainment. Iwewe neshiri dzenyu unenge muchitarirana muchiti tarirai shiri dzedenga dzese muriko muchipedzerana kana zviri zvidzvinyu mune muchipedzerana nedzvinyu ikoko ndo entertainment yako iyoyo, ndo entertainment yako, hakuna zvimwe zvinhu. Apa ukada mbofunga kuti kuda ndimbonewo social life waiwanza kutoti regai nditaimire kuenda kusvondo ndokwaimbofunga pamwe ndikugona kuwanawo zvikomana zviri normal. Guys, this is normal kuti munongori musikana kana kubuda mbononzo kuti iwe mira ipapo wonzi saka uri sei, zvotonakidza zvotombanakidza zvitori normal kuti ukambonzwo saka uri sei woti ndiri right
uriko manje kumamisha kuya kunenge kusina nada akutorina vanhu vanenge vatoriko ndio kutoti pamwe zvifudza mombe zviya zvifudza mombe ndio vanhu vanenge vachifudza mombe vakomana vebasa vaika zvifudza mombe manje ka zvezvitoriwo netype yadzo saka hazvipindirani manje hazvipindirani kana waizotanga kufunga kuti saka apo unenge wagara utanga kufunga saka who would qualify kuti ndingodziwo ndikufambidzana hakuna waiqualify wozoti maybe ukatarisa kuti wakati iyo vacho manje waifunga kuti pamwe vakauya kana kuti kukrisimasi kumaholiday chichichi ndio vamwe vanogona kutaura newe havatauri newe vakomana vanenge vakabva kutaundi saka vanotaura newe kuti chiyo unenge wane manga akasvika kuzvirika uko mai mwana anenge akati tsemu apa majekacheka wakachekwa makumbo ese nemajekacheka kune nonzi jekacheka rekuti uchifamba mubani muyatire ichikucheka kuti ndio zvarinenge richiita jekacheka chimwe chipundo so chocheka sereza ende achijaidzi jekacheka rinogwadza vedu rinonyatsa kuti kahwani unosara uchibudanawo paka jekacheka rinoita sereza ndio zvariri iroro rinoitika mubani futi ndio maanenge ari majekacheka apa manje zvoitika kubani kwacho ndo kune tsime rekuti uchere mvura. There is no way out. Ndakaguma ndakupfeka matracksuit angu ini kwakusingakutendeguke kuti upfeke matrauzi kuekera saka ndaipfeka matracksuit ayayo ndapfeka nesiketi pamusoro because ndanga ndagwa nekuchekwa nemajekacheka ndanga ndahwa I couldn't breathe saka ndodi woti bukuta manga ari kusvika kusvika uku grisi yacho kuda unotota zvekutomboba kuti pamwe wanyanya kutora grisi paya wabva ipapo woti majekacheka ari kucheka gumbo rese rangu vamavanga uchingochekwa todi uku futi ukatata munyama futi hautombofiwa kaona munhu anomboti kuita mwedzi kuda usina tomboonawo munhu anokuti hesi zviri sei kungosekerera ungoti handiri bho unogoneda month usina kumuona munhu iyeye mukomana anokumhorosa kudero even vanenge vachiuya kutenga fodya vacho vanenge vachingova vanadzibaba vedzimba hakuna vanombotaura naye vanenge vachingotsakurana nyaya dzavo dzendima kuti mabarwa abukura here mapedza pakati no life no literally there is no life ndo zvandaifila ndikati veduwe nai veduwe saka ndosvika rini ndigara kuno tatova munhu wekumusheke tatova munhu wekumusha ndakutochemberera kuno veduwe ndakagwadzwa imi oti kumunhu akugwadzwa no social life nothing literally nothing hakuna kana tv hakutorina up to hakuna matv radio yacho ndio yataitira kuti yaivako but imwe yange isingasimudzi saka zvaizoitika manje pane tumwe turadio tinenge titoona baba twanogara natwo mumabedroom avo tuya tudoko saka zvaizoita ndekuti zviredio zvezvi havaizombobudawo kana kuti nacho kana kuti pavanenge vachifamba pese vachiinda kana kuti kumbonofidha zvavanenge vachifidha mashamba ayaya vachiinda kudi vachikwidza kana kumatanga kunoona kuti matanga avharirwa here pane zviredio zvavo zvavanenge vafamba nazvo zvitokotoko amoza zviredio zvotekeswa mubare zvezvi zvokuti vana baba vana mbuya vana mai vanoda zvokumusha pavanobva kuharare vachienda kumamisha kuna vanhu vanofamba mumabhazi vachitekesa zviredio zvine mabhatiri zvezvi zvinenge zvita ruzha zviredio zvine ruzha hazvina noise asi zvine ruzha zvinenge zvine ruzha kunyanya ukapinda mabhazi anenge achiuya kwedu inangu ndozviona asi handizozi kuti mamwe mabhazi vanozvita izvozvo zviredio izvo zvine ruzha zvezvika mabhatiri zvakadai achiti zviredio ukasvika futi magutuma mupanda vanoti tinotekesa zviredio pano zviredio zvenyu muripo muchinzwa zvenyu muzviredio pano chimwe chikomana cho mumagutu mupana chondinakidza ichocho chitanga kuti zviredio pano zviredio vanambuya zviredio pano vana sekuru moda chipiko ndo zvachitengesa chichita chirimo chikatanga kuti maswiti pano zviwitsi pano ndo zvachichita chikomana ichocho magutu mupanda wana I don't know kana chichirimo ndakapochiona muna 2014 ndo pandakachiona chikomana ichocho chiti zviwitsi pano modeko naye mai ndo zvachiita izvozvo saka manje zviredio zvezveka ndo zvinenge zvichizofamba nababa manje vachifamba nezviredio zvavo vachibva kudanga vachienda kudanga utozvika kuti baba vakuenda kudanga kundotarisa ningirikiniko vakabva voenda kuzvirugu kunoona kuti zvirugu zvakavharirwa here zvakanaka voenda kwese vachiita inspection ndo zvavanenge vari nazvo izvo saka jesu achaizoti manje kana vabva ipapo vozouya nacho chiredio chaya pai vouya zvavo nacho monzi mukicheni vedu vechiredio chinenge chine rusha ichocho chikatanga kutaura kunyanya waizonyanya kuchibadza panews chaizvida kuhwa news paya dza8 waidzihwa usingadi uchida I remember this other time baba ine inonzi radio 7 ndakatanga kuti ihwa ipapa tiri kumusha kachoti papa inonzi radio 7 I didn't even know ndaingozwa kuti kune radio 2
Radio 3 vangu vasinganyanyi kuida vekumamisha uko. I remember mai guru vangu ndo vanyanya kuda. Pane imwe radio so yadifera mai guru vangu nokuti yairidza mimhanzi isingamboiti inovanakidza. Vaida radio yoyo. Mai guru vangu ndo munhu waida radio zvimwe zvokuti up to now mai guru vangu kuti nekutikura tokuzva kuti mai guru vangu vanoda radio. Vanoda radio. Saka dzimwe mimhanzi taitozodzinzwawo mai guru vangu vachiridza paredhiyo yavo. Isusu tainyanya kunzwa hedu news. Ndodzatanyanya kuzonzwa paya kanawo mabhatiri aya arimo kana pasinawo mwedzi musingagwi redhiyo yoyo musingaigwi bhos pane pasina mabhatiri acho anenge aenda kwanyika kunotenga mabhatiri ndiani ungangofambira kwanyika kuti tucha kufamba more than 5 hours kunotsvaga bhatiri akana zvadero manje amuridzo ndakakonyiwa kana kusunga mombe ndakakonyiwa kana kukama mukaka I think pakazondigwadza nepekuti ndakabata mageja ndapedza kutirena kubata mageja ese ndichisiya mabhanga ndeyekuti unenge wakabata geja asi wakabata geja unenge kuti usingabate zviri perfect geja rako richase richimheya saka panosara magepi meaning kuti vanhu pavachasakura vemudhireni imomoka vanenge vachigwadziwa nebundo because pakasara mabhanga ndo panenge pane bundo rinenge rakawanda rakakura singaiti. Saka ini ndaisiya mabhanga asi kusunga mombe kuko ndakasvikoniwa then ndabva ipapo ndaizonzi pane pakandigwadza pakanzi pakakomuka mukomana achinda kunobudisa mombe zvikanzi ndana Sharon anokama mukaka ini ndinokama mukaka zvokwadi ina ndigoni kukama mukaka wacho ndikati kana munorwa nemheme ndikati kuna uya mukomana wayo ndikati chingokama mukaka akati kama ndakangodaiwo 1 ruoko kudaiwo so ndokusvedza ndasvedza ruoko rwairuya kudaiwo so hapana kana kubuda apo unongochikeka kuti unokikwa dzokika kamombe ziya maiwe dzokukika unonzi pauko anowira kuri ukoko ndakangodaiwo so I think dzinotozviziva kuti uyu kauyu haasi munhu wemombe kana kuti haugoni zvokukama mukaka izvi dzokukika futi kadzada kudaiwo so hapana kana chaibuda kudai kunokama mukaka kudai hapana kana nothing chaibuda hapana kana chimwe chete chaibuda kana domwe hana kana kuti budisei hana kana kuti budisei ndikati iwe mukomana iwe zvautoita unongoudza baba kuti ndindakama uone manje tasikagoni ndikati unongoudza kuti ndindakama zvopera unosa zvakaita mukomana akaita chifino ndobva ngokama drop akangoti 1 second achitodai ndobva angoisa tumukaka tushoma bandiana akama zvikanzi ndichero apa zvakaita patakanzi ndanokama ka problem yemudumbu ndakabva kare ndinayo mona ndakabva kare ndine problem yemudumbu mangu saka ndainzwa mudumbu at the same time panguva chinanokama mukaka but zvazvisiri fei manje ipapo because ndainzwa mudumbu futi vanenzi vanokama mukaka andikati ndakuvata ndikadzokera kumba handikambodzokeri kumunda but waisa une magatsi asingaite because waigona kuzviroverwa futi izvozvo haungorwarirwa kuti zvaita sei hakana but ipapo panguva iyoyo vanhu vanga vakuziva kuti ndine problem yemudumbu isitombo yefeki because fast forward pane futi pangu pandikazomboita mudumbu pekuti ipapo ndakati rovai nyangwe zvaita sei rovai zvenyu guys ndakarwadzwa zvokuti ndakapotsa ndafenda mumunda nekurwadziwa nemudumbu chete zvakaita zvokuti pandakatanga kunzwa kuti ndatobva kumba manje ndakandoti ndichindosakura pandakatanga kusakura mundima mangu meme ndakambofunga kuti munga mudumbu kana ndobva ndanzwa kuti kana pana panchagoni unoziva kuti unogona kunzwa mudumbu wekuti unogona kunzwa dzungu ndozvandakaita that day it was severe ndatanga kunzwa dzungu pandakafunga kuti kuda kuti izuva randiita sei randirova ndonamba ndicha sei ndichisakura tamandisakura pepe ananzwa kuti kana ndichagoni ndo ndatanga kutosheka nemakumba ndatanga kusheka makumba manje kati chigai ndibodi ndibve panapa pandatanga kufamba ndichinda kuya kwandaireva kuti kumapurazi kwandaizonobuda ndichisenderera waya ndosenda uko pandambozama kugara mimi ndanzwa kuti I think ndikaita zvokuseka panapa ndogona kufendera mupurazi revanhu ndobva ndabva mupurazi muya ndobva ndameka sure kuti pandiri kubva mupurazi umu vanhu vanenge vachindiona kuti munda handichadzoki ndakutoenda kundovata kumabarwe uko pane kumwe kwainzi kumunzwa so ndaenda kunovata mumabarwe saka zvandakaita manje ndakameka sure kuti ndiri kufamba nemugero mavari kundiona ndobva ndaita sei ndobva ndafamba nemugero muya ndafamba nemugero manje ndobva ndanomeka sure kuti vandiona kuti avo vanga vari I think taiskipa madhireni maviri ndichiona kuti vari kundiona here vanaona vana baba vari kuti vakasakura vombodii vodingirina but that time manje ndanga ndakuhuta
ndisingachagoni makumbo angu aya ndanda kuita zvekutoti ndinondiita sei apa ndaitageta kuti ndiekere ndinoona mumwe mutamba apa mudhireni umu maiva nempiri yekuti bhozi mamuri munyowani saka mainzi mune misingwi ndo mazimwena aya anoita kunge pachuru saka anenge akakura zikambe ndo munenge mune nyoka mumazimusingwi muya saka ndikati kana hino ndoita sei guys, let me tell you at this point Moses waunenge wakungoti chauya ndakati kuenda munovata mudhireni umu hazviiti mune mhamba asindorumwa ndikati ndakaprefer kuinda mudhireni rainzi rine nyoka dzisingaiti mune misingwi because ranga riri nyowani ndobva ndanotsvaga mutamba wanga uri kuzasi maiguru angu ndofunga vakandiona ndichinda ikoko ndakangosvika ndikangovhuna mabarwa anga aripo ndakamabvisa pasi pemutamba ipapo ndobva ndamagadzira pilo yangu ndobva ndavata ndakangofenda ndiri ipapo ndakati ngavauye varove nhasi I can't ndakarwadzwa nemudumbu zvokusvika pakuti ndasachizondoita sei apa kwazi ndata kuchipatara kure unoenda sei futi uchihuta kudaro ndakangonosvika ndikandovata mumunda ndakavata maiguru vangu vakandiona kosherana waita seiko vanga vari mudhireni ranga riri padivi nechi ranga riri padivi neuyu nedhireni randakaenda kundovata kana chiti madhireni ndoreva kuti munda isitoti madhireni saka vanga vari padivi nechiikowaita sei asi kuti pane akazondoudza mama here kana kuti chicheketika ndikazongoona mama wasvika guys matukiro akandiita kurumidza kumuka ipapo kurumidza kumuka ipapo wakavatira chii unovatira chii kukurunga manyika muno unoita sei wakavata papo apa ndiri kungoridza mhere kandakachema ndakavata pandandiri pepe ndikungochema nemudumbu mai mwana ndakangokwanisa kungogara ndichichema chete apa kakuda kufenda keke moza masymptoms ekuda kufenda anga akuita achita wash away because ndofunga ndandava paspecial plus ndakasvika ndikanovata saka kuhuta kwandaita kuya kwangu apera dzungu randanda kuhwarira ranga rapera zvikanzi indanovata chichiuya ndovata kuti kune zvazvanzi zvako ukoko ndokwandakanzi ndanovata indigaya kuti tondovata mudhireni muna baba nevamwe vanhu vese vachisakura imomo ndanovata imomo kana ndikati too late zvikanzi handi simuka ipapo ndokusimuka paya apa ndakasimuka ndichihuta ndakusimuka paya ndichingochema ndasvika maya zvikanzi nababa kochii handichagoni kutaura ndingochema ndikangonyarara ndichingochema zvikanzi unokwanisa kubata here ndikati kana ndakatoti musiwo ndakangotika nhasika kana muchirova rovai handisi kutomboda zvokutomboseka rovai zvenyu uyo vandagara pasi pemubvuri nechazvanzi dzangu zvikanzi chivata ipapo zvakandiitira weird kuzvokwandovata vamwe vanhu vese vachisakura hazvigoni ndakangogara ndakadai apa ndaihuta neruoko rwangu ndichihuta zvikanzi nababa pakanga pobuda mukomana zvikanzi chii ndaikumba nasheroni zvikanzi chinda nemwana chinzwa vakanditi inda undobika wabika vakanditi ndinokanga maputi kana wakanga maputi udzoke nawo kupi kuno kumunda vikanzi uye netine ndakainda pandakaenda ndandakuhwa zviri nani mba ndaita sei ndasvika pandakasvika ndakatsvaga mushonga pamese chiti handikwanisi kungoona kana paraseti here rekuti ndiwe zviri nani ndakashayiwa wakambotsvaga paraseti nepasi kana kuti pechii zvapo kuti ndotsvaga kuti ndingaoni nyangwe rakafufunyuka rakaexpire kare nyangwe riya rekungonzi rakangomeduka rikangosarawo patebho ndakarishayiwa hakuna zvitakishopu hakuna futi chitoro chokuti unoti chamboenda kuchitoro kunotenga chipiritsi very fast ndodzoka hakuna you have to walk more than 5 hours kuti uinde kwanyika hapana ndofunga pana imbosvika kuti tingaenda kwazinata for that ndadero paipai ndikati unoriva nhema iwe ndobva ndati mukomana yambva anditi chikanga maputi ndikati ndikangirewo ndozomasenga ndoenda nawo kupi kunikira ndaitomukumbira ndikati ndokumbirawo zvokukangirwa woenda sei ndozongomatora mukomana ndobva ati ndobika ndokanga akawanda sei kangomupa chindiro ndikati kanga yakadai ubaida akasingaitwa nenzungu ndadero paya amakanga maputi moza maputi anonaka achangobva muekera achangobva pamoto kana atongooma atooma achanaki achatori naka that thing akanga maputi aya peduwe maputi aya akangoswera aripo pamoto mukomana naye akasvika pakuenda kumombe ndikamuti ndichambondovata 2 minutes ndobva ndazvikira
ndazvikira kubedroom ndazvikira ndatora chasha dzangu checha ndokuchinyengerera vedu ndaikotinyengerera apana asingachagoni ndichingochiti vata ndobva aramba chasha dzangu chachiri chidoko mazeyo I think ndo chaatova form 4 right now ndobva ndachivata apa chachiri chokotoko ndonga chachiri 2 years ndikachivata ndikangopira bedroom ndobva ndazvikira ndachivata achiramba ndakamusiya achitaura God handei ainditi sister chero handei kumunda ndoda kuenda kumunda achichema ndakamusiya akadero akachema kusvika azonyarara oga kusvika naye atozovatawo takavata guys ndakavata ndofunga kusvika kubva makuseni wayuka kusvika ndofunga zuva rondovira vanhu vakasvika pakukumuka voga kudzoka kumunda indangovata maputa akangoomera pasitovu sasa hapana kana chandakakwanisa kuita ndozvandakakwanisa kungosvika ndikangovata ipapo mama ndobva ndakazongonzwa vanhu vangonzi Sharon mwana wangu futi baba wangu ariko like even ndingoti baba futi wechitu vakatanga kuti Sharon nyange wakavata kutsikwe hope sei unomuka chete Sharon tokandatonzwa kuti ndikuroteri ndiripi mwana pepe ndaramba kumuka anoka pawindo pana ndiri Sharon nomweremo kati ndirimo zvanzi zvasei ndakangozwa kuti zvasei tikati ndakangoti ndikugwadziwa ndakakwasaita zvanzi oraiti banguru wangu havasi bangu ndovati baba vati oraiti wamwa mushonga here tikati handina vandigadzirira mushonga ini ndakangodi ndakavati apa ndichagoni manje I think zvazvazozosangana futi nekuti mukundikwadza pazhara futi ndanayo apa pana chandati ndarya zuva rese vanhu vamama wabika vakatobika sadza nemubora musiwo handiti takasvikangana bhozi vakabika sadza nemubora yovasira sadza tikanzi Sharon uya urye iwe kubata musuva kudai ndaikona wabata musuva ndozvandaikwasaita ndaikona wabata musuva ndinangopedza form 6 pazvakaitika ipapo ndakona wabata musuva mwana ndagara pachibhenji pepe ndangodaiso ndikanzi ndokuitira tii here tikati tii hakana ndaiti vakataura zvazvo ndoti mai wenyu ndoita sei hanzi ndokuitira tii ndikati kana ndadero pepe ndobva waita sei ndobva wazondimanikidza zvikanzi kunidza kuti mayangu havati zvinoenda kureka vakatanga kutondituka ipapo zvikanzi kunidza kuti yasadza izvozvo sikoda kuti vana baba vafunge chii ikyasadza oda kuti vana baba vafunge kuti wakutoda kutofa pano ikyasadza izvo ndakarya musuva iwoyo but hapana chaikata tesitentewa because vaiti ukasarya sadza irya mushonga wauita sei haukwanisi kumwa ndobva ndarya sadza ndobva ndazopuwa mushonga uya ndapuwa mushonga ndopandakazokwanisa kunzwa kuti ndakuwa zviri nani paya kutozovira zvangu ndatobhowa haiwa ndatobhowa mamudu mangu mamusingachatobonyanyi kurwadza bhozi ndanga ndazopuwa mushonga ndadero paya ndatopora haiwa ndakondinya futi yatopera iyi ndo pandakanyatsonzwa kuti panapa pana ndiri kumusha ndakamborwara zvisingamboiti nemudumbu pandatozopora pana ndipapa paka ndakatozoporawo I think ndoona sokuti pathat phase that was my worst day kana kuti my worst time andoti ndakasonzwa kuti ndakarwara ndiri kumusha ndobva ndapuwa mushonga bva ndaita zviri nani ndadero pepe musi futi akadhirama rekuti dzainzi ndainogadzira mazimugero aya ekuti mvura inofanira kuinda nemugero asi kwaitwa basa guys kwakusingazororwi nyange muchiona kuzorora masingazorori ndobva zvanzi ndai muyekera munochera mamigero aya muchigadzira mazimugero makuru guys musi wenda ndakanyara ndikati nemadzenyimi ndobva ndanopinda muyekera sikaendi zvandaita pane bedroom yandaivataka ndaibvisa chiyekera cheche chekudaio chihuri cheche hatingati chihuri bhosi chihuri ndechekudaio so woloka sikaini pane chihendo cheche ndaichibvisa ndopinda nacho mukati ndozvandakaita ndadero manje ndachibvisa ndovata mukati nyange ukada kuzama kuvhura dhoo sei kana usina that thing chekubisa pauyuka wanga usingavhuri dhoo ndakapinda nacho mukati ndadero manje ndapinda nacho mukati ndavata sika baba vangu vaendawo kudoro kwangoenda kumandaru ukoko vadero manje ndobva vati chii vangoya vakati munhu wese indai kumugero raivanga zuva ndikanoriva nhema iwe ndikati handindi apana ndakato dzainaka dzinonaka dzemasikati ndandakatovata zvangu mai mwana ndichinyatsonzwa kuti hope dziri kunaka panapa kongonzi simukai munhu wese indai ukukuku ndokurova yakamukasenda tikarika munoreva nhema ivi kozvanoida kutisa zvikanzi ukangotisa chete kuna munhu unoda kurohwa guys saka usingadi kurohwa unochifanira kuita basa moziva zvekuma misha yemu kuti unongonzi ndokurova but unongosingamburohwi
ndikanoreva nhema iwe ndini uyu ndimo mai mwana mubhedhu ndavanzwa ndikati kana ndobva ndavhara maketeni ese ndobva ndamuka ndavhara mahwindo ose ndakavhara mahwindo ose nemaketeni ose ndobva ndavata ndirimo baba vangu vakazviziva kuti chiro urimo chete mukati umu ndobva watangwa ndanidzira ini ndikaramba ndiri zi ndakanatsa kuramba ndiri zi ndirimo ndakavata ndikati ndandisimuki vedu kuri kupisa kuri kumbavanga and I should be resting right now. Ndikati I should be resting ndoenda kunikirikiri kuchivanga rikadeo hakunaka kumapurazi hakuna kuti zvoni hakuna kuti kuri kupisa. Every minute you should be working. Ndo basa ndosaka vasingazorohwi nezhara. Muona manje ndosaka vasingazorohwi nezhara because they are always working kupi kumapurazi. Hakuna munhu unonzwa anzi kumapurazi wakazorohwa nezhara. How? It's impossible because vanongozorora musi wesvondo. Chisi checho vakazosvika pakuti chisi isusu kwedu toita musi weThursday vakasvika pakusachiobheya chisi ichocho but vekumareserva vese kana iri Wednesday havaendi kumaminda nesvondo. Kwedu vakasvika pakuti chisi chei chinotoenda kumunda ikoko. That's how they work guys. Hakunoshandwa. Ndikati kana inini nhasi zuva rangu rokutozorora nhasi china chironodanzi ndai kumunda kunoitei handiendi kumugero munenge muita nemafoshoroka kana ndini uyo ndaperforma baba vaziva kuti ndirimo vatanga kudanzira vatanga kuvhura kuda kunoka padhoo kuzovhura vangu vasingandivhuriri zvavo because obviously ndani mwana wamusikana saka vangu vasingavhuri dhoo vatanga kudanza Sharon ndoziva kuti urimo munhu ndikati kana zvikanzi alright ndobva vatora guys vakanditira drama vakatora main door manje randaizofanira kubuda naro vakandikira kuti ndasvikira mubedroom vangu vandandiri iyo ndokunondikirawochi kumain door hakuna kwandaibuda nako ndaingobuda nemawindo nyangu ndikada kujamba nepawindo. I could have done that kuti ndaikwanisa kubuda ndoenda kunovhura rimwe bedroom kwaiva kwambuya vangu kwaigara kwakakiyiwa saka ndasingakwanisi kubuda neikoko uku kumwe kwacho kwavo ukoko kwaigara futi kwakakiyiwa ndasingakwanisi futi kunobuda neikoko saka the only solution was what ndaifanira kubva kubuda nepawindo mandaiva ndakavata ndosvetuka mabhaglaba matokotokotoko aya ekuti haukwanisa hazviiti it's impossible kuti ubude naipapo ndikati ndoita sei avakiya dhoo remain dhoo ndikati ndakirwa main dhoo apa guys zvinoita satani akaoma zvokwadi vandikira main dhoo ndasara ndakavata dzanaka vanhu ndiri kunasa kutoti vandakazopera hope dzangu ndo ndavhura window dai ndidongorera kuti vari mugero upi unaona vari mugero pazasi pemumengo apo paorchard. Kana ndikati pedo apa kuti ndikangotasa kuti baba vaenda nepi ndinongonyahwera ndoita kunge ndandirimo part of the group. Ndadero paya vanhu vakatanga kubvunza kuti Sharon uripi zvachero handisi kuti uripi ndobvachi ndachizopreswa ndakuda kuenda kutoireti manje guys ndakazvidemba uku kundavhura mangu but handichakwanisi kunovhura the main door apa ini ndapreswa newiwi ndoda kuenda kutoireti vasiya vandikira ndivhure kudaiwo so mai ndomana kuti handa kungwara ndaranga vakasiyandikira the main door ndikati ndinondoita sei ndakachema musodzi ndirimo ndikati inondodii apa zvibhaketi kazvezve zvibhaketi system zvese zvanga zviri pashe mabhaketi system iyi bhaketi system vanhu vese vanoiziva kuti iriko bhaketi system yanga iri pashe inondoita sei ndakachema musodzi mukambopreswa newiwi zvokuti unobuda musodzi kuti nhai mwari dai manguti dzira tsitsi paita mirako munhu angokwanisa kuya kuti ndidanidzire avo vanhu vari kumugero manje kuti uyandivhurirewo zvedhoo ndakati kana togodanidzira sei indavanda vanhu vangu vachinditsvaga ndikasara ndakavata pano zvogoita sei kuti ndidanidzira hazvikoni kuti ndidanidzire kuti vauye vandivhurire dhoo ndobva ndaiti ndoita sei ndaiti ndikaenda uku ndichichema musodzi kudai so ndachikoniwa kufamba ndodzokera futi uku hapakuwani here munhu unongoegera ndobva ndazongonzwa munhu achiti apa vangu ari imwe kazeni yangu yatobvawo ndofunga kumagadheni avo vaitawo zvemagadheni vavo ndobva ndanzwa kuti kororo pandakamuona kudai ndikatanga kuti ndakumbirawo zvaku semusazondivhurira ndakadanidzira apa ngasandihwika ndakadanidzira kana ndakambodanzira musiwe ndakadanidzira veduwe ndakadanidzira ndobva zvanzi kochi ndakirwa apaitawo futi tori machuwa munhu wacho wekuzasi kwamaguru kwangu wakirwa nani kandi baba vandikira dhoo ndazokirwa chite ndangoramba ndakanyara zvikanzi asi waramba kuinda kuri kuinda vamwe kumigero kani hai nizime mwana ndikati kana handimbopinduri vachingodero chete ndakamanya ndichinda kune mablack ndakamanya hatitombozi kuti ndakazosvika sei kublack ikoko ndobva ndakazobuda pepe ndandotaimira manje kuti
baba havazoenda nepi. Ndiwo ndatarisa kuti uko kumigero baba handivaoni. Saka baba vaendepi? Muona manje. Ndikatanga kubvunza kutarisa kuti baba vaendepi. Baba ndikavashayiwa. Ndasingafani kusangana navo. Ndaitwa ndikasangana navo vachiri mumodhi yavo right now vachineka kukasha. Ndogona kurohwa. Ndaigona kurohwa. Because saka unofana kutamira masettings ka. Zviro zvinoita kuti mai kana vakatsamwa unofana kutamira kuti mudhi yacho yasei. Saka ndaita manje kumusha kwakanaka kumapurazi. Unogona kutiza, wotizira kugomo wombonorova zvako urimo mugomo imomo. Hasha dzavo paunodzoka dzaita calm down. Kana kuti unongopinda mubedroom mandakazokirwa muya wozvivharira zvako paunobuda imomo hasha dzinenge dzaderera. Saka there are so many places ekutiza paunodzoka kuti paungoda kurwa pepe hasha dzinenge dzava nani maplaces acho akawandisa indaiva nemaplace angu ndaiva nekumwe kukuru ari so mugomo mandaizoti kana ndagwadziwa futi kana kuri kusaidhi kwekumbeko koko ndapopedza kana kurya futi ndomba ndakazoti ndagwadziwa ipapepe ndarwadziwa apa taizonocheka futi uswa guys zvokumapurazi ka even pasina basa ka unototsvagirwa basa takambocheka uswa guys makamboto kunocheka uswa hwekupfurira chirugu kuchipisa kana uda kuita mapundu muviri wese neuyuyuka kunocheka uswa zuva rakacheka nyika kuchivanga kuchipisa wontina unocheka uswa wacheka uswa wausenga kudai so nemusoro wako hausengi nechii unosanga takaita mapundu ndopana katakaziva kuti uswa huya hwekupfurira ikira hunisa mapundu ende haudi kuchekwa masikati. Takaita bundu rimwe rekuti kuzi uswa huya hune hunye hwaunenge unahwoka saka unoreacta nehunye hweuswa kana takacheka uswa huya memwana that day ndakagwadziwa rimwe zvekuti ndakati naye Jehovha apa ndiri kuti mabhaga apa ndiri kuti ndima apa ndiri kuti unomborwara futi zvokurwara zvekuti unoti naye Jehovha apa uri kuti migero apa uri kuti ndiwe futi watova made panguva iyoyo kana ndikati haina ndichadini apa vaikudza kuti hasa zvakwana dzokerai futi hausati wakwana uswa. Guys, takacheka unotanga uchavaiwoka uchati mai wekani uchidaiwosu uchiti mai wekani uro yangu unoguma wangoti ndikoko wotozonotsvaga chimwe chinhu chokuti pamwe wotoita zviri nani mapundu acho anenge azirai uswa kudaiwosu uchireact zuva richiti nkanga richikuvanga wakasenga uswa huya kunofura zvirugu apa unenge usingacheki pedoka unochocheka kubani uko ndokune uswa hwacho hwekupfurira ikira ndatero pepe even muchirimoka vanenge vachingoti vanenge kumapurazi kunoshandiwa muchirimo munana izvozvi matiri right now muchirimoka inguva yemagadheni inguva yekuti vanocheka futi uswa hwekunofurira makicheni aya every year vanofana kunocheka uswa kumapurazi kunenge kune uswa wondosenga nemusoro wouya nawo wotanga kufurira saka its like muri kurinyuwa rufini yenyu every year muchirimo ndo zvavanoita saka manje ndo time yacho inoyi yekuti vaende kunocheka uswa every year guys gaya kuti unotoziva kuti muchando ucheka uswa ihwohwo apa munocheka nesikiri nemuchinocheka nesikiri apa wewe sikiri yacho hauna kuijaira apa uri kuita moni maoko anoita mablisters kusvika aputika kusvika ajaira kusvika ati ngingingi ndakanyatsokuziva kuti ndabho manje ndopa ndikaenda mugomo imomo ndakaenda mugomo ndichiona mombe dzichifudzwa memwana ndanyara ndagwadziwa zvese I was just exhausted. Ndopinda mugomo muya ndokona mabhuramani kumba kwedu kwaiva nemwe mombe bhuramani so saka ndaona bhuramani yeshe ende bhuramani ndaifarira pakuti bhuramani irya rarisingasungwi rarisingarohwi rarisingatemwi charaingoita basa racho kungoita vana ndo zvaraingoita chete ende raijamba kana danga kana rakazvifunga ende richiti kana richimanya raimanya nemuswe uri mudenga kudai chinzi iwe bhuramani we raitonzi bhuramani anga ne skin yange yakanaka bhuramani iroro ranga rakanakisa zikamboiti ndomba ndakademboti but bhuramani rotobatwa zviri special than inini ke dai hangu ndiri bhuramani ndo musi wandakademboti dai ndanga ndiri bhuramani iwoyo ndondanga ndagwadziwa agazi ndandagwadziwa ini kati bhuramani rasambona richirohwa haritombotemwi kana nebwe izingori ne smooth skin just nice skin ini ndikangoita hangu bhuramani handiendi kumunda handinocheri mvura handinocheki uswa handitomboindi kana zvese zvekunobwaikira handibiki handivesi moto handitomboiti basa handindi kana kunochera migero iyi handindi kana nesikiri kunoikira kunocheka uswa
ndakadembe ndakagwadzwa ndanga ndagwadzwa sikamboiti ndopa ndikati dai ndikangoita because bhuramani rotiitwa zviri nice saka ndikangoitawo bhuramani inini ka ndinotangawo kutiitwa zviri nice harindi kumunda rinoenda sei kumunda harisungwi hapana zvarinotongoita is just there mudanga richiita zvarinoda richiita madiro ajojina bhuramani iroro saka ndora ndanga ndotongodemba zvangu kuti I want to be a Brahman. Dzimwe dzese dzino but this one raiva nespecial treatment yaipiwa saka why can't I be a Brahman? I can just be a Brahman. Nditoriona zvangu richida kuonererwa ende raionererwa ka raiitika nerotanga kuita iroro kuti pichu richiita richidzana kudai so reiita zvokudaro richinda rakaenda mudenga kudai rikatanga ende raiperforma manje raizotanga kuti rikatanga kuperforma ka raigona kuchekerera kubva nekudanga richinda rakangwa uzoti uri kumanyirepi unoitepi uona manje rongonosvika romira kana mubani zvaro ndiro uriita sei hapana unongomanya uchingoridzingirira kuti risandorya mabarwe evanhu chete ndozvaunokwanisa kungoita ataiwa keta hangu bhuramani rinotiritwa like this it's good ndabva ndabva ipapo ndadero futi mumwe musi ndagara ndaona zvandakademba kuti dai ndakaitaka zvazvakawandisa ndaona ndagara futi ndaona moza zvimajesa zvezve zvitokotoko zvinofamba zviri gurupu zviri zvinda zvakadai kana zvimadhavhu zve zvaifamba zviri gurupu futi ndakambodzidemba ndikati saka ipapapa dzine dzichingoti dzikabva apa dzoenda apa dzobhuruka dzichingobhuruka dzichingoinda hanzi naumwe pane umwe akomena kanzi kudemba kuita shiri inorya mahuswa panguva yoyoka unenge usati wagwadziwa unodemba kuita chimwe chinhu chausingambozivi ndikati ndikangobva apa ndinejesa majesa ndikati akabvamo oenda kana kuti hurekure hurekure ndoikiraka pane mahurekure aivako hurekure yaidhipikita kuti something nice kana kuti muyenzi hurekure ukangona hurekure kana kuti ikati fre ihurekure ine ichidaro une uchiti pane muyenzi ari kuuya then kune mamwe ainzi mazhokozhoko mazhokozhoko aitipo mazhokozhoko aishura rufu ona saka I never dreamed of being a zhokozhoko because ranga rakashata nze dzaya dzeblack dzaingoya kana kuti kana pane bad message dzinenge dzichingouya mazhokozhoko aya ongotanga kurira nani sitopu ari padhuze nemisha ndozvaanoita mazhokozhoko iwayo. But I'm not sure it's true but hands ndo zvaanomirira ndadero ndati jesa because rinenge riri anamboshuvira kuti chivangu ndasingachifariri chaingova very speedometer but chairya huku zvaindinyangadza izvozvo saka ndo mamwe madhirama angu mumwe musi ndikaona masvosva anenge achikwira achidzika achiita mbichana achidero ndinoti mugomo kangu mandinenge ndichivisualize kuti guys ndagwadziwa ini ndikati at least svosva hapana chinorinetsa zvacho guys ndatagwadziwa ini ndopa ndaidero ndidemba zvandaidemba zvese zvezvia ndagwadziwa pandikazodzwa kuenda Harare ndakati Jesu makanaka Kristu ndandagwadziwa zvokuti kubva gore rero ndaingoti kana zvikanzi kumusha ndongoti as long ndichigara kuti a week bo hana kana problem nazvo more than a week rei ndatoo mugari weko hakuna kogwadza ndo zvakaitika story time yangu yapera I think zvandichaita ndichambopedza dzese dzekumusha ndakatozvidecida ndizononga ndikambopedza dzese dzekumusha ndozotanga kuupgrade chidero ndichienda kusvika tapedza saka mangwana futi maybe ndichauya yandainzi because apa zvandaita dzekumusha yekumapurazi ndabatanidza because pandaitaura kuYouTube kumastory times ndaidziseparate saka ndadzibatanidza dzakasiyana nhasi then I think tichaita ipiko yekumusha manje pane yekuti ndichaona kuti ndichaita yandaiti pana tichangu vaingodiwa nemunhu wese here yekuti anga aitowawo crash yangu asi asikamuhwina wose akapamba nemunhu wese aitowa crash because like I said kuti pane kwakusina social life paizoti maticha tikueka kuma-attachment everyone pamwoyo iko kwanenge achoti dai vandiona saka maybe ndichafunga kuti ndichaita iyo yaticha ingo munhu wese aitodo ipapo ndichiita drama reucrash hwangu hwandaiita then but handina munhu andadana naye mubva mazi ini ndikasadana nemunhu handina kana ndakadana naye ndakadana naye saka handidi kuclaima zvinhu zvandisina kumboita
handidi kuclaima zvinhu zvenhema, but aiva crush yangu. Ndichakuudzai zvandakaita pacrush yangu ipapo but iyewo aitowo necrush dzakawanda, nokuti anga munhu wese aitodawo mupesi mukomana kanga ari wekucollege mukomana kanga ari wekucollege guys. Right, so maybe ndichaona ndoyana iyoyo here, oro ndozoita iya yandainzi wanga uri bhita kumusha what ndichaona ndobatanidza dzipi ekera iyoyo manje tichadzita kumberi. Hai, dzatokuupgrade. Rega ndimbotanga ndapedza dzese dzekumakore ekumashure uku, bhozi ndichaita dzakawanda, bhozi ndichazita futi yekuti ndakaenda sei kuchikoro netumwe kuti madhirama twandakangoitawo pandakangosvikawo maybe 1 or 2 pandakaenda kunotanga degree rangu rekutanga, how I came here ndichizodaiwo. So ndichaita but not now. Ndoda kumboekera ndambotanga ndapedza dzekumashure ndisati ndatombotanga kuita zvetichi. Saka I think ndakaona kuti nditange ndapedza dzekumusha dzese, ndapedza dzekumusha dzese but ndiri kuti handichasei iyo ndichaita but ndichatanga ndapedza dzese dzekumusha. Ndikapedza dzese dzekumusha taakuupgrade, ndonopinda think phase yetemporary teaching. Ndapedza phase yetemporary teaching ndopinda phase yekutanga yekuinda kuchikoro kwandakaita ndichinoita bachelors ne1 or 2 handidi kunyanya kunikirikina nzeuko. I think even makaona munotoona kutoti dzekubachelors handambura ndataura zvakawanda, ndakangotaura 1 or 2. Ndobva ipapo pane yekubachelors ndopinda yekuti after futi bachelors yangu madhirama akaitika, then after that ndoningirikina ndopinda futi how I came here yeku-Thailand. Saka ma-stages acho ndirega ndichange ndapedza dzekumusha dzese tisadzisanganise tiite stage by stage. I think ndokuti dzinyatsobuda zvakanaka, plus handizokangamwi dzimwe. Saka papapaka ndichabatanidza even yaya ndaitaura kuti saka ndichabatanidza zvese. I think kusvika ndasvika pakuti yaya ndakazopiwa murume uya wandisingadana naye ndio iyi yakatozoitika now. Saka rega ndisatange kuikasirira because it's something chakaitika manje yet pato nestori saka ma-stages acho akawandisa. Guys, don't forget kuti panapa pane inonzi support what mutisupportwo guys. Ndichiwa nemastories muchindisupportwo. Pane inonzi be a supporter, mune muchisupportwo ndokuti ndionewo dzedhiringi guys. Aina munogona njoke, munogona lie. Dhiringi rinotodiwa ndoriya randainyorerwa kunzi anokumbira mari dzedu. Handikumbiri asi kutoti achokwadi tiri kushanda tichivaraidzana. Ndinenge chidiwo dhiringi rekumbopodza paurapa pandodiwawo dhiringi. Saka pane uyu manje ndeyekuti munoona pakanzi manje chifoni kwangu ndaida kutokuratidzai. Pane pakanzi zvoni be a supporter, ndo dhiringi racho ni you support me neiyoyo. Saka please support me, support Shema. Ndichiuya nenyaya ndichikudzai. So that's pretty much it guys. Let me masters handisati ndaqualify. I think handichomboripo pakuti ndinitomboramba ndichingongenga zvangu malife. Saka hatichiriti kana ndanawo I think achabuda. Right now ndakapiwa yekunzi be a supporter, ndo yandakapiwa. Asante ndani masters. Kana apo ndichakudzai kuti kana apo ndenda kutokudzai tayo timbotenga makanda masters ndimbokudze because dzekumusha dzinenge dzisingazoona dzaka dzinenge chidere adzinonga dziringire mari ndongore $10. Ndakatotoda buti jabulani. Mapaona ka Alice Zuzi good. Ndipo ipapo pamunenge muchindisupporta napo munondisupporta ndokuti wondiwane energy guys. Support me mundichiwana energy every day. Hatachiuya ma-stories akawanda. Saka tikapedza yekumusha ese toita kuti ndakazotanga kuita temporary teaching. Then from there ndichidero. Saka let me go nemastages ndokuti dzisapesane. So guys, good night. Rega ndinangu kumbonoita machit chat. Alice Zuzi ndikuda kupa link uyu rekuYouTube umbopinda umbondiudzwa nyaya nhasi ndamboudzwa nyaya. Bye bye guys, see you tomorrow. Mangwana ndikuya ne between ya teacher vaifarirwa nemunhu wese
oro uyu rega ndichaifarwa nemunhu wese ndozochaya uyu yemufeso yakunzi akanditi izvoni ndakamurovera kumadziro kuchikuva. Bye guys, bye. Speaker riripo, mina ndione kuti foni yangu ine motere. Goodbye guys, good night guys, night.